Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo Secrets awa nema Confessions. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu yatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makaviko chituba changu. I am someone that is always depressed. Saka kune avo vachandituka kana kundiseka. Just know kuti ndinotonwa ma antidepressants nekuda kwe ma situation andinosangana nawo nezvandakasangana nazvo. Mukoma nashi ndakaedza nepose pandainge ndichigona napo kuti muviri wangu unge uchizova muviri unochiviwa nevarume vakawanda. Zita rangu mukoma nashi muchanditi Susan, not my real name. Uye zvekare mugore ra 2018 ndainge ndakagarika muSenton muSouth Africa. Ndainge ndichirarama life yange yakanaka. Ndakaunzwawo muSouth Africa neimwewo mbinga yekuZimbabwe ainge atori MP makore acho iwawo, saka akanditora ndichiri kuchikoro when I was only form 4, akandimitisa then ndokubva achizondiburitsa munyika after ndava kukwanisa kuapply passport. Ndainge ndatozvara mwana wangu ndikatombogara. Ndakabviswa kugokwe ndikanzi ndinge ndichizogara muHarare as a small house. Saka ndainge ndava kuvhimiwa namai guru mukadzi wacho, but ndainge ndisiri ndega, so it's not like I was that special. Of course baba vainge vaine mari, but nguva dzekuti unenge uinavo ndidzo dzaizoita shoma. Ndaitofamba nemotikari dzinodhura pandakauya kunoku apo pavainge vachiri nebasa neni. Saka vanoti kana vakazongowana imwe nhamba nyowani yevamwe vasikana vanenge vachiri vechidiki vanobva vatongokanganwa mamwe magirlfriends avo, saka vanongoramba vachingodaro ende vane vana vakawandisa. Izvi ndakazotozviziva mushure mekunge ndava kugara kuno kuSouth Africa kuti ndo zvavanoita, vanongokuburitsa munyika uya kuzogara muSouth kana kuti kuBotswana havazokuoni zvachose. Saka mukoma nashi panguva iyoyo ndakabva ndachizotanga kutsvaka basa. Ndakabva ndachizowana basa iri raindibhadhara mari yakawanda. Ndakatanga kuwirirana nemamwe maSouth African vaigara opposite pamba pandainge ndichigara. Even though muSenton it's not like neighbors are that friendly to each other, everyone anongoita mind their own business. But vasikana ava ndaiwanzo kutaura navo when I would take the trash out, then totongotaurawo like normal human beings. Ndakazova approach because ndaingoona pamba pavo pachisvika mazimotikari akasiyana siyana ende vachiratidza kuti vanoita zvema boyfriends. Ndakaenda kwavari ndikataura navo ndikavaudza situation yangu kuti of course ndainge ndichigaramo muSenton, but murume ndiye wandainge ndisina. Ndainge ndichidawo murume aikwanisa kuzondichengeta because I did not know kuti baba vemwana wangu vainge vachazondichengeta kusvika rini. Ndainge ndisingazodi kuti ndige ndichizova musituation yekuti munhu anozongorekedza kubhadhara mabills angu ndosara ndava noway. Vakabva vachizondiudza kuti vaikwanisa kundiwanira basa rinobhadhara mari yakawandisa. Vakati uchawana mari inotyisa yawanga usati wakambobata muupenyu hwako. Saka mukoma nashi ndakabva ndachizotanga kushanda as a high-end escort. Kune avo vanenge vasingazivi, a high-end escort zvinoreva kuti unenge uri pfambi, but pfambi iya inotorwa se small house inenge itori nema wife material qualities and ndiwe unenge uchiendwa newe kuma vacations. Saka vaidanana nevana vema ministers muSouth Africa zvekare nemamwe mabig politician eku ANC vandisingadi hangu kutaura nemazita avo. Saka ndaidanana nevanhu vakuru like even vanomiririra dzimwe nyika muSouth Africa, maambassador vanobva kunyika dzekunze vanoita nezvematongerwo enyika muAfrica vachibva kuna Nigeria nevanenge vaine mabusinesses mahombe muSouth Africa, varungu nevanhu vatema nemaIndia zvekare. Mari yaibuda yainge yakawandisa zvinotyisa. Ndainge ndava kutogara mune penthouse yandainge ndichizvirojera ndega kuSenton Sky. Mukoma nashi apa
ndainge ndatova an independent person. Saka ndaiti kana ndikafonerwa nababy daddy vakandibvunza zvavanenge vachindibvunza, ndaivaudza kuti havafanire kuti vange vachinyanya kufunga nezvangu because ndainge ndava kukwanisa kuzvimiririra ndiri ndega. Ndainge ndaneta nekungodyiswa nhoko dzezvironda to that level randainge ndasvika. Mari shoma yaaindipa, even akandipa 1000, ndaiti 1000 inoitei nayo because yaingokava kana marentals angu uye zvekare nema-access fees pamba pandainge ndichigara mucomplex. Saka taidya mukomanashi mumarestaurant anodhura. Ndainge ndava kurarama upenyu ndisingabiki, ndisingasuki maplates, ndichingoendeswa kumadinner dates, lunch, tea nembinga dzakasiyana-siyana. Ndaienda ndonodya chikafu chekuti anokwanisa kutobhadhara renti yeumwe munhu yaanobhadhara pamwedzi, asi mari iyi ndaidya nezuva rimwe chete pasina kana kumbobatikana kuti ndashandisa mari yakawanda kudaro. Mukomanashi, saka ndakazotanga kuona kuti munzvimbo dzemafaro uko kwatainge tichienda, ndainge ndiri munhu ainge asinganyatsoratidziki zvakanaka, nekuti kuma restaurants nekuma VIP clubs kwataienda kuSenton nekuRosebank kwaiuya vamwe vasikana vanenge vaine runako ende zvinenge zviri zviya zvekukwikwidzana nenzira isingatsananguriki. Apa vamwe vasikana vacho vaibva kumativi mana ose enyika, vamwe vaibva kuNigeria, vekuAngola, kuEthiopia, especially vakadzi vekuEthiopia vainge vaine nyashi, mabatox mahombe, ende vainyatsokuona kuti vasikana ava vakaenda vakanoitwa operation. Hakuna munhu akambozvarwa akadaro, especially vasikana vekuEthiopia as well as nekuNigeria. Saka nekuda kwenyashi yavo yavainge vainayo, vaikwezva maziso embinga dzedu, maambasada. Unokwanisa kuti wakagara nembinga yako then obva watongoona ava kutotanga kutotarisa vakadzi maEthiopian vanenge varimo murestaurant imomo, ende vanenge vachitoitawo mamovement ekuti vange vachitokutorera mbinga yako, ende vanenge vakanaka zvakapetwa kana kashanu as compared to you. Inini mukomanashi ndakaona kuti even though ndainge ndiine natural beauty uye zvekare ndainge ndichiyevedza, asi ndainge ndisina muviri ungavhundutsa munhurume kuburikidza nemazi curves mamwe aya anenge ari extraordinary. Ende varume vanenge vaine mari vanosvika panzvimbo yekuti vanenge vasingachadi natural beauty, vanoda runako rwuya rwekuti runenge rwakaita zvekuwedzeredzwa, zvekuti mukadzi anenge ari perfect muviri wake wose, ende ndo vanhu vavanenge vachida ivavo. Ndakabva ndachizoona kuti inini because handina nyashi ndiri kuluza macustomers akawanda, ende vanhu ava vanenge vaine mari vanoti kana vakaenda kuna America vanenge vachinosangana nema-escorts aya anenge ari maLatino, vanoenda kumasurgery, vanomake sure kuti mabodies avo nemacaves zvinonyatsokuita perfect. Saka vanoexpecta the same kana vari kuno kufuti kuAfrica. Saka ndakabva ndachizoona kuti vanhu vose avo vandainge ndichidanana navo vakatanga kusiyana neni. Then one day tiri kuhotel, ndainge ndakagara neumwewo ambassador, ndingataure hangu kuti ndiwe kunyika kupi but iri kuWest Africa. Ndiye munhu wandai wanzo kubvunza zvakawanda ende aindiudza chokwadi, ainge ariwo mudhara wechikuru. Mukutaura akati, Susan, you are a very beautiful woman, your face, you are like an angel from Zimbabwe, but in business you need more shape, you need more assets if you want to compete with these other girls that come, you say, from Ethiopia. And you know that those girls, they are top here in Joburg and they earn big commissions. Saka shoko iroro mukoma ndikangoti rakajigara, what we call an insecurity mupfungwa nemumoyo. Ndikabva ndachizova nepfungwa dzekugara ndichingozvitarisira pasi zvisingaiti, ndichinzwa sekunge ndainge ndisiri munhu asina kukwana pamberi pevamwe vasikana pose patinenge tiri kumaclubs. Ndaishuvirawo kuti dai ndaita muviri waizoita kuti maambasada awa ange achizondipa mari dzakawanda sevamwe vasikana. Ndakambotaura nomwe musikana uyo ainge akaunzwa
muno muSouth Africa neimwe mbinga muSouth African ainge akanaka muMexican iyeye akapiwa more than $15,000 pa 2 weeks dzaakagara muSouth Africa apa ainge achigara nesu kuSenton. Saka ndainge ndichidawo kuti ndige ndichipiwa mari yakawanda semari iyo yandakaona muMexican achipiwa, but nekuda kwekuti body yangu ndainge ndisina that big nyashi, ndaiona kuti zvaizonetsa kuti ndinge ndichizobhadharisa vanhu mari yakawanda kudaro. Ndaipedza usiku hwose ndakarara mupenthouse mangu ndichingotarisa magadziko evamwe vakadzi avo vainge vaine mafollowers paInstagram nepaFacebook ndichizvienzanisa navo, uye ndichiti ko ini ndingatadza neiko kuti ndinge ndichizovasa izvozvo zvikari nekuzvidemba kuti asinai Mwari, sei musina kundipa muviri wakadaro, sei makangondipawo body yakaita slender. Pfungwa dzekuda pfuma nekukurumidza nenzira yechimbi dzakaita kunge dzichandipengesa. Mainge muri muna 2018 ndakapedza mazuva akawanda usiku nemasikati ndichitsvaka pasocial media nezve yavanoti butt enhancement kana kuti cosmetic surgery. Ndakaona ma-ads uye zvakare nema-link, ndikabva ndachizoona kuti kana uchida kuti unge uchienda kunoitwa ma-cosmetic surgeries unofanira kuti unge uchizoenda kuTurkey, asi kuguta reIstanbul. Saka ndo nyika yainge ichishambadzwa nevasikana vakanyanya vekuWestern Africa, vamwe vatori nemafollowers akawanda vekuWestern Africa vane miviri yonyatsoona kuti munhu uyu akaenda akanoitwa the perfect BBL Brazilian butt lift nemari shoma. Vaitaura ivo vachiti ne$8,000 chete unokwanisa kuitwa iyoyo BBL ukafanana na Kim Kardashian nemaawa mashomas. Saka mukomanashi ndakabva ndachizotanga kutaura neumwewo murume uyo wandakaona macontacts ake. Murume uyu mukoma akabva andiudza kuti iye ainge achizivana nevamwe vasikana maNigerians avo vainge vachigara kuCape Town, vaita zvekutengesa mapills anobva kuBrazil. Vainge vachitengesa mapills. Ndakamboedza kumanwa but nakana kumboshanda. Ndakatowedzera kutoonda than kuti ndinge ndichigaina weight in the right places. Ndakamufonera ndikamuti ashamwari zviri kuramba. Akati, my sister, stop crying over your body. You can go straight to take him if you think the pills are not working. Ndo paakabva achizondipa contact. Ndikapiwa contact ndikataura zvikari nomwe musikana uyo weku-Lagos, because akandiudza kuti all maslay queens emuLagos ndokwavanoenda to get their bodies done. If you do not go, akati, you are going to be left behind. Vamwe vachiita mazimillion because vanhu ava vane mari vanoda vakadzi vanenge vakaumbwa kwazvo. Ndakafunga kuti ndainge ndichitogadzirisa upenyu hwangu kupiwa nyashi hombe kuitira kuti ndinge ndichizodanana nembinga uye zvakare maambassador ange achizondinamata uye ndingoita mbinga dzekuita dzekusarudza ndichiti uyu ndinomuda uyu handimudi. Ndakaronga rwendo rwangu mukomanashi ndikatsvaga mari, ndawana mari, ndikabva ndachizoenda. It was 8,000, ndainge ndine more than $8,000 ndokubva ndachizobhuka flight nehotel ndikasvikira ikoko kuIstanbul. Pandakasvika mukomanashi pahotel pandainge ndichigara yainge itori a5-star rating. Ndakange ndisingazivi kuti panguva iyoyo ndainge ndatozvitsvakira nzira dzekuzokasika kufa nadzo. Hana yangu mukomanashi yaipota ichirova, but nekuda kwemufaro wekuziva kuti kana ndikangoita go through this operation zvose zvinobva zvachizogadzirisika, ndichifungidzira kuti pandichadzoka kuSouth Africa kuti ngotenga Range Rover yangu nekukurumidza nekuti ndinenge ndava kudanana nembinga. Saka ndainge ndakaudzwa kuti vanhu vekuTurkey madoctors acho vanoziva. Mukomanashi ndakagara muhotel because unotobhuka kwemazuva in advance
ende makore acho iwawo vakadzi vakawanda vainge vachienda ku Istanbul kunoitiswa nyashi, saka kwaigara kwakangoitwa overbooking. Ndakagara kwemazuva akawanda kusvika ndichizotorwa. Pandakatorwa mukomanashi ndo pandakabva ndachizoendeswa kune umwe chiremba ainge achitonzi uyu ndiye ainge ari chiremba mukuru muTurkey. Vakabva vachizondiendesa kukakliniki kavo, but vakatondivimbisa kuti ndainge ndichazova nenyasha iyo yainge yakakura zvekuti murume wose ainge achazonditarisa aingodonha mate nekuda kwekunaka kwandinenge ndakaita. But mukoma ndakabvisira mari yangu pasina, saka ndakabva ndachizopinda mutheatre room. Vakaita zvavakaita, but it was a very dangerous procedure. Musi wacho weoperation iwawo mukomanashi ndine mishonga iyo yandakapiwa, but chandakatanga kuona ndechekuti murumu macho mainge muri deti. Handina kunge ndakambotarisira kuti nyika dzakaita sana Turkey vangatadza kuita basic hygiene kana vaine zvipatara. Handina kunge ndakaziva zvakare kuti zvipatara izvi zvinenge zviri zvipatara zvepasi pemuti, they won't even be properly registered. Saka ndaitoona kutoti mune mamwe macontainer mainge mutori nemazifuta mamwe anenge abviswa kubva muvanhu vamwe vaya avo vanenge vakanyanyisa kufuta, vanenge vari obese, vamwe vanenge vakaenda kuTurkey kunobviswa mafuta nekuchekwa mazinyama. Uye zvekare ndakaona ropa rainge rakazara kumadziro. It was just disgusting. Pandakada kuti ndige ndichita pull out, it was already too late because ndainge ndiine ma-injection au andainge ndatobayiwa, vakandiudza kuti kana ndikaenda ndinokwanisa kuzofa. Komanashi handina kunge ndakaziva kuti it was going to be a painful procedure. Ndainge ndakangoonawo painternet vasikana vachimaketa kuti zviri nyore, vanongoita kungosaka mafuta kubva mudumbu mako, then vanobva vachizoisa mafuta iwawo kumagadziko ako kuitira kuti unge uchizova ne-NS shape inodiwa nevarume. Vakaita operation yavo. Chandakange ndisina kuziva mukomanashi ndechekuti panguva iyo pavainge vachitora mafuta nesimbi uye zvakare nekupisa mafuta yavanoti fat grafting, chiremba akanganisa akabaya tsinga huru inofamba ropa, an artery akaibaya zvisizvo nekuda kwekuti vainge vachiita zvekukasika. Since tainge takawanda vanhu vainge vachifanira kuti vange vachizoitwa operation on that day, ndopakatangira matambudziko angu ose. Mafuta akabva apinda mutsinga dzeropa, pakaitika fat embolism, ndokubva ananga kumapapu angu nekumoyo kwangu nenzira yechimbi-chimbi yaisakwanisa kumiswa. Nguva yacho iyoyo zvinonzi ndakatomboita sekunge munhu ainge ava kuda kufa. Muviri wangu wakatombomira kutoshanda. Apa ndainge ndichinzwa kurwadziwa, but ndainge ndisingazivi kuti ndainge ndiripi nekuda kwekuti mushonga weanaesthesia wavainge vandipa wainge usingachashandi, but ndainge ndisingakwanisi kumuka. Hana yangu yainge ichirova. Ndichiona sekunge ndainge ndava kuenda kunzvimbo kwainge kuine rima rainge rakanyanyisa. Saka ivo vanachiremba vekuTurkey vakabva vachizotanga kushandisa mishonga yavo. Apa mishonga yavainge vava kundipa yainge iri mushonga yekuti moyo wangu urambe uchingopamba ropa kuitira kuti ndisazofa. Mukomanashi operation yakati yapera, ndakazomuka zvangu, but ndainge ndichinzwa pain isingaiti. Vakandidzosera kuhotel kwandainge ndichigara. They were checking on me throughout the night. Mushure memazuva maviri mukoma, that was when pandakabva ndachizopinda mukoma. Ndapinda mukoma vakaita chitsotsi chekuti vakandiendesa kune imwe private hospital uko kwandakanogara kwenguva yakareba. Vakatoita kuti visa rangu ringe richiextendwa
like a medical visa, but vainge vasingade kuti zvinge zvichizivikanwa uye zvekare niniwo, since I was not a medical doctor, ndisina kana ruzivo rwakawanda pazvinhu zvainge zvichiitika kwandiri, saka vakangondukudza kuti zvose zvainge zvakaitika kwandiri zvainge zviri very normal. Mukomana Shim pandakazomuka mukoma ndipo ndakaona kuti of course nyasha ndainge ndiinayo but ndainge ndichirwadziwa. Vakandukudza kuti pain yandainge ndichinzwa, pain iyoyo yainge ichazopora nekufamba kwenguva. Vakazoita kuti ndige ndichikasika kudzoka kuSouth Africa. Ndadzoka kuSouth Africa mukoma ndainzwa pain imwe isingaiti, ndainzwa kubayiwa muchiuno mangu, ende ndaiti kana ndikatanga kunzwa pain iyoyo ndaitenga magrandpa, ndaikwanisa kunwa kana sachet 4 kana kuti 5, ndiko kuti pain yacho inge ichizonyarara. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndakaita yavanoti a botched surgery. Upenyu hwangu mukomanashi hwainge husingachanzwisisiki. Ndopandakabva ndachizoenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara ndopandakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizobviswa mafuta awo ainge akaiswa muchiuno zvekare nekumagadziko kwangu, nekuti mafuta awa ndo ainge achikonzeresa kuti ndinge ndichinzwa pain yakanyanya kudaro. Ndakaita zvekutomanikidzwa kutosaina mapepa ekuti ndinge ndichizoitwa an operation. Mukomanachi operation iyoyo yakandidhurira zvekuti ndakatotengesa motikari yangu, because operation iyi kugovernment hospital vakati vainge vasingakwanisi kuti vange vachindiita such an operation, saka ndakatonzi ndinge ndichitoenda kuprivate, ndokubva ndachizonoitwa operation ndiri kuprivate, and kwainge kuchidhura. Vakadraina vakabvisa mafuta ose aya awo mamwe ainge asiri mafuta angu awo anenge akatorwa pane vamwe vakadzi vanenge vakaenda kukuteki, vaya vanenge vakanyanyisa kusimba, vanovabvisa mafets acho iwawo ndiwo avanozoisa pauri. Saka dzimwe nguva ndinomboita severe bacterial infections, nekuti mumba macho mandakaitirwa operation makange muine tsvina yakawandisa uye zvekare mishonga iyo yavakashandisa imwe yacho inenge yakato expire. Ndakazotanga kutambudzika, nanhasi uno ndinotambura nekubuda maronda kumagadziko angu anobuda hurwa hunonhuhwa, ende kana ukatanga kubuda hurwa ihwohwo unoita sekunge uchazadza ka 5 liter bucket nehurwa hwacho ihwohwo hunenge huchingoyerera. Ndakabatsirwa nevanhu vekuchipatara even though zvainge zvichidhura. Iye zvino tava mugore ra2026 mukomanashi handichakwanisi kuita mari semaitiro andainge ndichimboita before, because maoperations 3 awo andakanoitwa vachibvisa zvainge zvakaiswa pandiri, ende ndava kugara ndichingonwa mamwe mapiritsi. Apa medication yandinotora ndakatomboita a research inokupa low libido. Kunyange ndichirarama nekurara nevanhurume ndinogara ndisina kana feeling. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutongorekedza kuenda kwandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichinorara nembinga, which means kuti mbinga dzinondipa mari dzava shoma. Uye zvekare pandakaita research paTikTok nepainternet hanzi mapills awo andinonwa kucontrola mabacterial infections ndinozogumisidzira ndava nekidney disease, ende kana ndikagara ndaita total kidney failure, it means kuti matambudziko angu anenge azotonyanya, because upenyu hwekurarama uchienda kuchipatara uchinonoitwa madialysis hunorwadza ende hunorema. Ndakaona vasikana vakawanda, but vasikana ava maLatino Americans avo vakaitwawo mabotched surgery. Ndiri kureurura izvi nhasi pamberi penyu mukomanachi ndichichema misodzi yeropa, nekuda kwekuti ndakaonawo vamwe vakadzi pamaInstagram, TikTok, paFacebook, vanhu vainge vachiratidza kuti ivo vakaenda vakanoitwa iyo BBL, zvose zvikafamba zvakanaka. Kana uri mukadzi uchizvishora uchiti uri kuda kuzoendawo kuTurkey kana kuMexico kunoitwa iyoyo BBL,
ziva kuti zvine njodzi mukati. Pane mamwe mafriends angu, mamwe maSouth African, maZimbabwean, vamwe vainwa anonzi mabody booster, mabat pills. Ndichauya zvekare ndichakuudzai nyaya yeumwe musikana akaita skin lightening, aishandisa skin lightening injections, and iye ane zvakazoitikawo kwaari. Kana ukaenda kuteki, ziva kuti the risk is much more bigger than the benefit. Zvinotoda munhu anenge aine mari zvekuti kana zvikaramba unokwanisa kuzoenda kuchipatara. Pane umwe musikana muSouth African, lucky enough akabatsirwa nembinga yake kuti ange achizoitwa another surgery, akazotoenda kuri kuAmerica kunogadziriswa. Vakashandisa nearly $40,000. Saka kana uri murombo ukazosangana nezvakadaro unotongofa. Ende iko zvinozve ndinorarama zvangu mukoma, but ndiri kungorarama ndiri mumarwadzo nekuti mamwe mafats akapinda mumaveins. Mafats iwawo haachatokwanisi kuti ange achiburitswa mumaveins unless pakashandiswa a blood thinner. Zvino kushandisa blood thinner zviri more dangerous. Ndiyo nyaya yangu mukomanashi kune avo vanenge vachida kuzoshandisa maproducts akaita seiwawo. Munokwanisa kumashandisa asi zivai kuti zvine njodzi mukati. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Nekuda kwemapiritsi awa andinonwa zvinokonzeresa kuti ndingogara ndiine depression nguva dzose. Kungogara ndichingonwa mapiritsi mumba mangu munoita sekunge it is a pharmacy, because ndinonwa mapiritsi akasiyana siyana. Zviri nani kuti dai hangu ndakangodanana nembinga dzakaromba than kuda mbinga idzi dzinoda kuzokontrola kuti chimero chako chinenge chakaita sei. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vakaenda kuteki, hanzi I'm suffering from depression. Ivo vaiti kunyange kutaura kwandinoita ingori depression. Sometimes hanzi ndinokanganwa zvandinenge ndichida kutaura, zvinonzwisa tsitsi. Vakaenda kunoitwa operation iyoyo yeBBL, hanzi asi hazvina kufamba zvakanaka. It was a botched surgery yama1. Rekedzaitibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu ndichazviti Blessing. Ndauya pano ndine confession yangu yandiinayo. Ndaifungidzira kuti kana ndikaita mari ndichawana zororo mumwoyo mangu, but zororo handina. Nemurume wangu takatanga business redu, tikavakisa matanga edu ehuku, tikazotanga business mainge muri muna May year 2025. Nyaya dzatakatanga idzi dziri kundidya mumwoyo. Muna May 2025 nemurume wangu takati taunganidza mari, ndokubva tachizotora mari yedu tikabva tachizotanga project redu, a broiler project. Patakatanga mukomana chitakangotanga project redu kuseri kwemba kwedu kwatainge tichigara kuEpworth. Ndokubva tatenga huku, hatina kumbotenga huku dzakawanda, takangotenga 200 ndo huku dzatakatanga nadzo. Pakutanga zvinhu zvainge zvakaoma, huku dzaifa mukomanashi, hatina kunyatsoburitsa profit, uye zvekare dzainge dzisingakuri. Apa mari yedu takatoona kutoti mari yainge yanyura. Murume wangu aindituka mazuva ose achiti ndakaita business risina musoro. Saka mumwedzi waJune 2025 ndakasangana neumwe murume uyu ainge achibva kuGokwe. Ndakataura naye, takasangana uko kwandainge ndaenda kunotenga chikafu chehuku. Saka hameno kuti akazviziva sei, akangouya pandiri akati, mai, pane shoko randiri kuda kukuudzai. Akabva andipa mafoni numbers ake. Ndakazotaura naye akandiudza kuti iyewo ainge aine dumwa iro raaishandisa mubusiness make. Ndakabva ndachizoramba ndichingotaura naye, ndaiti kana ndikataura naye ndaideleta because ainge ari munhu rume. Saka akazondiudza kuti ndaifanira kuti ndike ndichizoendako kuGokwe. Ndakati kuGokwe hazviiti. Akati ndiri kuuya kuzoshanyira hama yangu kuMbare,
tozosangana ikoko. Ndakaenda ndokubva achizondipa mushonga akanditi kamuti aka munongokaisa mumvura inonwiwa nehuku dzenyu plus torai mvura iyi, ndokubva andipa 5 liters. Handina kunge ndakaziva kuti mvura iyoyo yainge iri mvura yezvituna. Akati zvamunoita makuseni pamunomuka musati mapinda mudanga munobva makusha mvura iyi, ndokubva ndachizoita saizvozvo. Akati kana zvinhu zvenyu zvikafamba ndinoda $100. Mukomanashi ndakaita saizvozvo. Huku dzakatengwa mukomanashi, within 1 day takatengesa more than 100 huku, tikatanga kuita mari yakawanda. Saka akazondiudza chokwadi, akati iye ainge achidhila nevamwe vanhu vekumamochwari, saka aipota achienda achinonotenga mvura. Nanhasi uno ndiye anoenda kunotenga mvura iyoyo, anobva achizotipa mvura iyi anotipa 20 liters kaviri after each and every 2 months. Tinofanira kuti tinge tichizotenga 20 liters. Saka mvura iyi murume wangu ndakazomuudza chokwadi kuti imvura yezvituna. Takatanga kuita mari muna July mukomanashi, takabuda muEpworth nekuti tainge tava kudawo panzvimbo pakakura pekuti tinokwanisa kuti tinge tichichengetera huku dzedu. Saka zuva roga roga na 4 am panguva iyo vanhu pavanenge vakarara, tinopinda mudanga takashama inini nemurume wangu, tobva taita zvatakaudzwa, totora mvura iya yezvituna tobva tachizotanga kukusha mumatanga ose zvekare nemumafeeders. Tichikusha kudaro ndinenge ndichitaura mazita evanhu vakapfuma muZimbabwe sana Chivhayo nevamwe vakasiyana siyana kuti huku dzangu ngadzikasire dzakura. Mwariwe, ndinodawo kuti ndige ndichizova nemari yakaita semari ina Chivhayo kana Strive Masiwa. Ndinofanira kutaura mazita evanhu vane mari. Saka ndinenge ndichiti vanhu ngavauya kuzotenga, ngavauye vachitenga huku dzangu, ngavazare pamba pangu semasvosve, mari huya kwandiri uchimhanya. Saka chishamiso chakatanga kuitika ndechekuti huku dzangu mukomanashi, dzimwe dzainge dzichirwara, dzimwe dzainge dzakatoremara, dzakatotanga kutopora. Mukati mevhiki 21 days huku dzangu dzinenge dzatova hombe zvekuti dzinorema kana kusvika 4 kg huku imwe chete. Ende vanhu vanouya kuzotenga, vanhu vane marestaurant. Ende inini ndinoti kana ndikahodha huku handina kana huku inonzi yafaini, uye zvekare tinototi this week tikahodha, next week tinenge tichihodha. Saka huku dzangu dzinorotata ende handina kana huku kana imwe chete zvayo inombofa. Saka iko zvino takazotorenta prazi ende tikutoextenda matanga muna December 2025. Zvishuvo zvedu zvakabva zvachizozadzikiswa. Takaenda kuCastle ndokubva tachizonotenga cash Toyota Hilux GD6 mukomanashi, ndiyo motikari yatava nayo iko zvinozvi. Ende tikuda kutotenga plot so that tinge tichikwanisa kuzonyatsokuva nepedu patinoti apa ndipo pedu. Mari iyi haina zororo, motikari inotaura. Makambonzwa nezvemotikari inotaura here? GD6 yedu mukomanashi inototaura. Ende usiku ndinokwanisa kutonzwa vanhu vanenge vachigogodza pabedroom door redu. Ende kana ndikazvinura ndinokwanisa kuona vanhu vanenge vakatidongorera nepamawindo. Murume wangu iye anoti anogara achirota achigezesa zvituna. Uye zvekare vana vedu vatakazoisa kumaboarding schools, vana vane dambudziko rekupota vachidonha. Hatina hedu zvimwe zvatiri kusangana nazvo kunze kwekungonzwa vanhu vanenge vachigogodza chete. That is the only thing izvo zvatinosangana nazvo. Ndangouya hangu kuzoreurura ndinge ndichikuudzaiwo kuti izvi ndo zvatiri kusangana nazvo mukurarama kwedu. Mari idzi dzatiinadzo mukomanashi imari dzakauya kwatiri kuburikidza nenzira dzekuromba. When you post my story muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Chinjirai, hadzisi mbinga dzose dzinowana mari nenzira kwadzo. Isusu tinotoita zvekutokusha mvura dzezvituna. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna pakaipa, ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Can you believe it? Hanzi tinomuka makuseni seni
vanomukira makuseni ubva vaenda kumatanga avo ubva vatanga kukusha mvura dzezvitunha. Hanzi tinotenga 20 liters mvura dzezvitunha. Akomanaka zvakangooma. Huku inorema 4 kgs ya pakaipa. Vanopfuya huku tikudzeiwo mucomment section kuti huku inenge iri normal inofanira kurema makgs mangani. Hanzi dzedu dzinosvika kuma 4 kgs, dzinokura within 21 days. Vanotengesera vanhu vemashops, marestaurant, vane mabucharies. Zvakangooma. Please make sure that you like the video as well as to write something in the comment section. Ndodzoka zvekare reimwe episode kana kuti zvanhasi togumira pano, tozosangana mangwana uri musi wemuvhuro. You can tell me in the comment section.